hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu 8 minutes past 10 dzimwe dzenyaya dzamakabatira Zimbabwe zinoti kudini icho kwadi muri ya Zimbabwe rigandifana kupinda liko kudzai kana iro Bible pacharo vanoshevedzera kuti musoro washoko unoti regai ndikuzivise mishoro yemashoko henyaya dzandinadzo pano muri ya Zimbabwe ndine nyaya yekumberengwa yemurume akarowa mukadzi zvakanyanyisisa kushkora mbabvu kushkora ruoko kusvika pakuendesa muchipatara mukadzi ari kushaya ari kurapisa chikonzero akachikora wacho ndiye murume mhosva yakachkorera mukadzi ndo yaita kuti ndiwe nenyaya pano hodoni manya pa National FM WhatsApp channel unozvionera wega 0713938538 ndine nyaya muri ya Zimbabwe yepachitown chitungwisa musha mukuru pegoreria papi pane njiva yaigara ichidzigaichengedza chikonzero inoterera nhefenyuro nevamwe nekuti pasi pemuti uyu paiswa nhefenyuro patuza apa kunomwe muteerera anozika moko sabhuku karamba pasvipoto iunity pia ndidi ipapo pane mwe murume ndikapenda anoita zvekuvesa-vesa obviously sando nezvipikira asiye ndokubva aenda padhuze pachikubaba ndo pane mashops pacho panonzi pa unity o panonzi pa taita ndo zita rebasa ndokubva anosangana nevasikana vemurodhi ndokubva aita rudo ndati ndokubva neshuda yavo vanoti akecha ndokubva akecha aenda ikoko ane zvaakaita kusvikira instead yekuti abhadhare mariye ndiye akazobamba ibobo sudzurai baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza paka chitungwiza chako chitungwiza chiri kuti tani icho kwadi muri yeZimbabwe rigenda pinda ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura zvakaitika mtunga mukati mebhoshongola segment part 1 nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yechiba chitungwiza aiwa sori mutarakaramba nangoti ningodarika neipapo kunyangwe manga makazviviga zvabuda muri yeZimbabwe nyaya iripo ndiye kuti mukoma KB CC vanova ndo vakaita nyaya iyi vakazokwanisa kutaura neni vachiti Zimbabwe ndibatsirewo chikonzero kune vanhu vasina moyo nevamwe vanhu vakafanana nevarume asi ndidzo hama dzedu kana chimira mumugwagwa tiri mukati mekumira patouchline ndo vatine tarisiro yekuti kana vachinge vauya pano vachataura nesu towirirana murudo votipawo mari vowanawo zvavanowana murume uyu akabva pane kuita zvekapenda apa ndokubva aisa zvipikiri zvakazvasara pabasa rake muhomwe ndokubva atakura nesando yake ndokufamba kuenda munzvimbo inonzi unity o panonzi pataita panonesa pakasimba ipapo ndo panopisa adaro mukoma KB ndobva anowirirana nemukadzi ndokubva aenda kumba kwemukadzi asvika kumba kwemukadzi mukuita nyaya mukutaura ka aida kuzama kutaura weight yake kurema kwekuti kurarama kwake anoita nezvei zikanzi ndikapenda ndindokoma nekugadza zvaunona zvakamire pepe zvinoitwa nini izvozvo zvipikiri zviri muhomwe ukada masofa zvichoka zviri apo zvipikiri zviri muhomwe ndokubva ataura paanoshandira vari murudoka vapedza kudaro vapedza kufara vambotira rei sisi sezvanotirwa kupi kubhawa kwakutachirainika vanga vambomwira mukoma ndokungoti verere ndiye nyamu ndobva vari wa 65 US yavakanga vachaja havana kubhadhara ndobva vari va 65 ndobva vari va foni inoratidza kuti kambudzi kanogona kuita iko $35 pakutengwa ndobva vari vapasi mangwana kuseni munhu kana ari kumuka ari kupepuka kandiketa hamuna munhu ndara wezvorudo dololo kulibe munhu vakarova pasi sisi vafunga saka inini ndakashandiswa mahara ndakabviswa kubasa ndikauya muno handina chandakaita ndauya muno handina kupiwa mari yacho ndisina kupiwa mari yacho ndobva ndabiwa futi pari chibende goti mubya chakanyanya kushatisa alright kunodai so ari kuona muzara akagarwa kepi iri bova kepi yanga ikanyorwa ere kepesiya handina zvisoka nekakanyorwa uyu ndokufunga kuti aiwa tedhi vangu vakare vakamboti vanoshandira papi amai kumagunde jegesa musutu kumagunde vakanaka pasipoto yes vasvikira pachipoto vakomeda munozivawo here kepi ndiani munhu munozivawo here munhu wekepi vakadavira vakadavira shiro kuti mupesi akarasa kepi kwakairasa sei ndianengi avasisazikanihanzi right ndikumutsvaga munhu ndeupi zvikadzika exactly that's the right man ndiyewo hanzvadzi ndauya kutinozvirwa hanzvadzi yangu ndauya ndikukumbira mari yangu nyokaba wakatora mari yangu wakandibvisa patouchline tikaenda kumba ukaba mari yangu ukatora foni yangu
uri msungwa tenda kumapulisa ndokubira kumapulisa tisaideka ndokuda kukubhadhara ndokuungana nevamwe pasipoto paipe kana tisingakanganise apa shaiko vakuru vanenge varipoka uona mukutaurana munofanira se zvaukaita kwakanganisawo foni chibhenzi yaikwanisa kuti iyo $35 saka $35 plus mari yakaba $65 yofaita 100 yandisina kuzobvunza ndikuti paakanga akechwa akanga awirirana mari saka mari yandina izvezvi $100 plus yandisati ndaudzwa kuti paakawirirana yebasa yekufara yanga iri mari saka izvezvi murume uyu basa rakaoma zvida visikufamba akabhadhara here izvezvi akabvisa $20 asarigwa $80 vakanyorerana pasi kupolisa havana kuenda zvikanzoka ndinetsa ndiri kuenda kusimudza nyaya saka sisi vari kuti iwo shoko ravo manje mukoma bhozho handidi kunyeba isusu tinoenda patouchline atibire munhu vacho vatinofungidzira kuti vanobatsirana nesu vanhurume hatifani kuvavenga hatifani kuvamaka ndo vatinovinga patouchline kuti vazouya vatipe mari but toita sei kuti zive kuti mudiwa zvauya uyu munhu kwaye akarongeka aristetifad tapedza anokwanisa kundipawo mari dzangu mune zvakanaka nokuti harichazii dzimwe dzenguva dai ndakaramba ndakapepuka ndakaramba nemari pamwe aitosiya andiponda varume ndio hama dzedu mani varume ndio kune mari yedu kuti tibhadhere rendi vana vaende kuchikoro tisina varume mudzimba ndio vana baba vacho but vakutyisa kuti tirege kuenda zvakare ipapo tinofane nzara toita sei Andiri yansi mudzambada tirove pakatsikatsikka andiri yaiwe mudzambada tirove kumbira andiri yamaika mudzambada tirove pakatsikatsikka reporting to the angel. Reporting to the reporting to the wakatanganiko Leviticus. Mweya mutswene ukati kudiko Simon Peter. Zikati kudiko ni mabasa apostol. Mweya mutswene pa Joseph. Akiona wili benefit. Ukapedzesera niko. Mother Mary. Piorota. Almighty zipaini for the Peter the prophet. Afana tu zipekeshene mchura imam. Jumanda wakachuemba kemerikana. Sipiti jihoromai. Daily oroshuwiri pinifo. Wakachwep. Sipiti jihoromai. Daily oroshi. Aki oroshi. Airi. Po. Rikiti. Vo. Regaiti mbowasha chipachitungwiza. Ne fast cleaning. Washing powder. Inowasha kupinda mutsinga. Vavesaveo. Musadzikisire basa revamuhana. Asi muone rangu inini kapenda angasina mari. Angasina mari. Nokuti mukaona kukura kwechikwerere chainacho. Nemari yazobhadhara. Because aifana kubhadhara $80 kosara balance ye 20. Not kubhadhara 20 balance ye 80. Apari kuchaporisi. Tangai matsodzero chamakabatira Zimbabwe tozopinda mashoko ari kubva kuPremier Tobacco. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsodzera dziri kuitika matima nose nyika ino. Paka. Hey, mapindira papi. Nyaya yemkoba KB ndiri muHarare. Pane pandichaisiya mbijana nokuda kweva ndafonera ndikasavabata. Ndombotora munhu uyu semunhu zvake. Right. Ndichimutora semunhu zvake inzwai muri yeZimbabwe. Tine murume akasvika pano paNhefenyuro. Anorwadza kuona nekutarisa kana network yaita mukaenda pa WhatsApp National FM channel. Muchanoona murume ari ipapo. Ane masports mumaoko ake ese ari maviri. Mushure mekupiswa necigarette lighter nemwe munhu. Achiti fi achita maronda maoko ese. Achipiswa nemunhu. Necigarette lighter. Inzwai mashoko emurume achisvika pano anoti. Ndine murume akatenga kombi yake. Nzvimbo yandiri kutora ndeye kuEpworth. Atenga kombi murume uyu akatombodriva mabhazi ndobva apiwa kombi iyi. Ende anga ine 3 weeks kombi yabva kutengwa. Ende kombi chienda kunotengwa anoti ndakadani wasadrive kuti handi tinotenga kombi. Vakaenda kunotenga kombi ndiye akava achidriva. Anoti anga achita sit Epworth. Ndokubva awana gap rezuva rakanzi kwakati hakuna bhazi kuGuruve nhasi. Achibva ati mukana. KuGuruve ari kuti kubva muHarare kuenda kuGuruve kwainzi kunoita 5 years achibvunza vakomana vamwe vanolodza makombi.
iye achibva ati sezvo iri kombi ndakuita $8 ndokubva alodha vanhu ne$8 instead of $5 pachokwadi chake aiti murungu achafara chikonzero ndatopinda kuti kunoita $5 ndachaja $8 ndokubva adzoka ndokuenda kunokesha mari kumurungu mari yakaenda kunokesha ndiyo yema $8 ndofanokesha akesha mari yake anoti bosi vakaenda kupawa ndokunosvika vachitaura kuti kombi yangu yazoenda kuguruwe ikabva yadzoka akanzi wapinda kamari zvikanzi yes neti hanga achirwa $8 zvikanzi warohwa wavharwa kunoita $12 bosi avana kutosha kurudzidzi vakangoti naita sei ndavharwa andiudza uyu ichokwadi ndo matauriro emurume uyu akatsva uyu yadaro baba pati ndopa akadanwa nabosi achinzi wandibira mazuva kwahoni mari bosi ndopa vakatara kupisa munhu uyu nesigati laita yake panguva iyi anoti iye anga akaiswa macafs anga akasungwa maoko achirohwa nesigareti laita Zimbabwe mukaona murume uyu painoti pfarara paya yobva yaboora oenda pamwe yobva yaboora yoenda pamwe airohwa maoko chete mupimbire wamaoko aya kubva pamusoro pemaoko kunosvika kumashota kubva pamusoro pemaoko achipiswa murume abva ikoko ndokuenda kumapurisa ndobvavhurisa dhoketi abvurisa dhoketi akanzi enda kunana chiremba vanokupa tsamba ndovachatizivisa kuti munhu yakakuwara sei achidzoka nemapepa murume uya achibva adzoka akati ndiri kukumbira kuti uchida upenyu hwako mune zvakanaka usavharura mapepa aya awavhurisa kumapurisa dambura mapepa awavhurisa kumapurisa murume uya achibva afona bhegi bhosho ndonyaya kuti kati enda kumapurisa zvikanzi mapurisa ndiri kuenda kumapurisa mangwana usiku hwandezuro waafona achidaro ndakabva ndabata humwe utungamiriri hwemapurisa paepwef vachibva vati no bhosho ita kuti munhu iyeye asvike kuno kana akavhurisa mudza adzoke zvakare nenyaya iyoyo yaakuitwa yatove imwe nyaya yatove imwe mhosva shoko rakataurwa nemapurisa ndakarigamuchira adzoka asati adzokera achiti nhasi ari kuenda vanhu vakasvika kumba kwake zvakare vakamuudza kuti hei ndobvawafunga kuita uchaona kuti kudambura mapepa neupenyu hwako chakakosha chiri usiku kumapasi 12 ndobva anokerwa dhoo vhura dhoo ndobva aridza mhere vanhu vachibva vamhanya vanhu pavakamhanya kuti vakanzwa vanhu kumhanya zvechokwadi sekunonzi vanhu vaviri vachibva kutiza akati ndakusvika kurara mumba muchikonzero murume uyu akasiyana nemukadzi anogara ari ega vanhu vakati aiwa zvavavhunduka pauya vanhu kudai so vatoenda havadzoki Zimbabwe achangoti rarei ndokubva vadzoka nechigubhu chepetro chatoonekwa ndokudira dhoo ndokubvaisa moto murume ndokuchema ndokubva aenda kukona kwokuti azame kutiza kuri kubva petro kugona vanhu vakamhanya vasvika dhoo richipfuta kwakudzima kusvika murume azobuda but pamoto apa haana kukuwara kutaura kuno kuseni kunoku ndokubata zvakare ofisa kuti mazonzwa here pave nenyaya iyayi zvikanzi atifonera usiku ihwohwo saka izvozvi 8 o'clock ari kusvika pano pakamba ndazomubata zvakare akati nditori pamapurisa so vari kuti ivo havachazivi kuti akamuvimbisa kuti vhara mapepa akamupisa nesigareti laita ndiye zvakare here auya usiku nekuti inyaya dzakasiyana akavhurisa dhoketi mushure mekunge apiswa nabhosi kana kuti nabhosi wake kubasa bepa rakanzi anotora anopiwa kuchipatara kuti paonekwe udzamu hwekutsva kana kukuwara kwaakaita akanotora here akatotora atori naro nezuro aiti nezuro ofisi yangu inogona kunge isina vanhu nekuti ranga riri zororo achibva ati ndiri kuenda mangwana paitirwa zvinhu zvese zvanga chorere mapepa mumba ende mapepa atozoenda nawo nhasi ndiani aunza nyaya kuchimudzi mwende nyaya kupiswa ucho akatosvika pano pamasaisai Zimbabwe ndichifonera kumapurisa kuti ichokwadi murume yakavhurisa dhoketi ahasi manyepo but takati iye ngaachiende netsamba iyi kunana mazvikokota unoona zvekukuwara pachaitwa matongo yake pazika ndakakuwara sei asati adzokera nemapepa anga atakwa
ya pakaipa makamboita ere tsvakurudzo baba Isabel kuti kuchoka muHarare kuenda kapata kuGuruwe kunoita mari ndakabvunza vomabhazi $5 or $6. saka murume akachaja $8 akato overcharge aitoti ndapinda bosi vachafara but bosi vakanzi kubawa wavharwa havana kuita tsvakurudzo ndobvasvigamuchira apo nyaya dzemurodhi bosi vane 3 weeks pakombi kutanga vane 3 weeks vari parodhi yapakaipa Zimbabwe munoitonga sei regai katimbonzwa mashoko anotevera kutsodzura tiri kuitika matimana ose nyika ino paka mberengwa chekumberengwa chiri kuti kudini mhuri yaZimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa inonzwisa tsitsi inorwadza chikonzero kutaura kwandiri kuita pano pane murandakadzi wekumberengwa akakwaniswa kubviswa akakwanisa kupinda mukati mechipatara kutaura kuno kwatiri kuita akatosevetakurwa zvokuunzwa mukati meguta cheHarare mune chimwe chipatara chiriko chihombe mushure mekukuvara zvekuchyorwa mbabvu zvekuchyorwa ruoko asi kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nyaya iri kunetsa iko zvino yakafanana nekuchyorwa kwembabvu asi nyaya ndiri kutaura pana pekakonzereswa nemurume anova ndiye murume mukadzi akatobereka vana 3 nemukadzi uyu vana 2 vachigara vese mwana mumwe chete vachigara vese asi zvakaitika mushure mekuti mukadzi uyu ane vana vanokwana kuti aivo 4 but pavana 4 vake vamwe 3 vakaita paimba yekutanga ine murume wakasiyana naye asiyana nemurume kudaro achibva azogara nemurume uyu ndokuita gore rimwe chete iko zvinozvo ane mwana wake wandiri kutaura iko zvinozvo zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai marume uyu wakagara naye pakutanga akabva afa ndati akabva ashayika kureva kuti Mwari vakatonga kusvika pakuti rufu rwasvika paari achibva afa mukadzi uyu akatambira shoko rekuti wanga uchizviziva here kuti baba vevana vako murume wakagara naye ex-husband wako atisiya kana kuti afa mukadzi panguva iyoyo akabva arwadziwa ndokubva anamata ndokubva atora pikicha remurume wauya wakambogara naye akanga afa ndokurisa paprofile pic riripo rakatarisa murume achivhura foni yemukadzi wake kuti rega ndimbotaura nemudzimai wangu dhuma nepikicha yemurume wakambogara naye Dani oroshiburi binifo wakachiwemba kuminitasha Haire tifo murume ndokurwadziwa ndokubata foni achibva kubasa hamakumagunde chekesa musutu hekumagunde kufamba uko akananga kume kwemukadzi wake akangosvika kuti bai bwana Isabel ko ndiani uyu sukanza very sorry kutoona ndasvika panguva yekuti daiso ndiko kuti ndiyo baba vanhengi nanhengi vana venyu vamuinawo pano baba vafa vandakambogara naye vaya saka ndangoisa sinzire kungorangarira kuti munhu wandakambogara naye uyezve ndiyo baba vevanango zvikanzi awiti izvo zvouri pamba pangu murume bhutsu kumukadzi tora simbi kurova mukadzi mukadzi akashuka mbabvu mukadzi akashuka ruoko akatozotakurwa nevamwe kuendeswa kuchipatara murume uyu akapinda muchibage saka kuchipatara kwaari kune zvimwe zvinhu zviri kutodiwa zvinoda kutengwa zvinoda mumirerere murume uyu nekuda kwokuti akatiza zvinhu zvinoda kutengwa izvika zviri kutoshayikwa nenguva nokuti anofanira kunge ari munhu akamirira murwere uyu ndiye akatiza ndiye ari musango saka vamwe vari kubatsira kusanganisira dzimwe hama dzanga dzisina kunzwa nyaya iyi nokuti hapana kwese kutaura saka ari kuzama kubatsirwa ari muchipatara asi mashoko atinawo panapa ndeyekuti Zimbabwe imhosva yakaita sei yekuti kana ukambogara nemukadzi haukwanisi here kutaura naye kana kuisa piki rake kana wakambogara nemurume haukwanisi kuisa piki rake rekandimoikichi kana kutaura naye zvina nekuti wagara naye sei wakamboita here vana nayo pavanhu vakamboroorana vakasiyana vakazoroora nekuroorwa vanofanira kutamba kusvika papi kuti wauri kugara naye arerukirwe ikandei pachannel vanhu vambovhota ichokwadi mudzimai uyo akakanganisa here kana kuti akagona kuisa profile pic ya ex-husband kana kuti aifanira kutanga audze here murume kuti baba vevana nguva yevafa saka kuno zvinhu ndakumboita izvi ndakumurangarira nakutusa profile picture yapa baba Isabel papa pati ndimi muri pano pabasa yes muri kudzitsudzura ndikutsudzura madai foni muri kuona mai Isabel vaisa profile picture yakanyemba bonzo ndiri kubvunza imimi baba Isabel papa pati atikurudziri hondo
asi zvine hondo. Ndipindurei baba Isabel. Ndifare. Amfare. Ndokumbira off. Asi imi baba Isabel kana maona ma Isabel vaita izvozvo munosvika muchivarova here? Aiwa ndine nzira yangu ndomatana ndofana kutora. Maifana kuita sei? Ndofana kusvika kana kutora mukuru wake kana hama yake kana kutaura naye kuti zvawaita zvandifaririso. So chinoitika ndechekuti pakurarama kwedu mukoma KB pfungwa dzinomhanya kudarika patakamira. Ndizvozvo Dzinenge dzatomira senge pano nekwandiri uko. Tamiraka. Nokuti paiswa profile pic kutonzi zvinoreva kuti vanhu vanga vasina kusiyana. Marwadziwa kwevanhu vangachiri kufamba vese. Mati vanga vane mhuri yakakura sei? Vakaita vana vatatu. Neuyu waanaiko zvinozvi ane 1. Uyu wakasiyana naye vane 3. Vana vanga vanani? Vana vatogara kumukadzi. Vane mudzimai. Murume anotozviziva kuti vana ava murume mukadzi wangu uyu ndakamutora ambogara nemwe murume. Chakamurwadza chete kuti aungaisa profile pic yeumwe murume uchigara nemwe murume. Pakaipa. Regai tinzwa wadiwa vateereri kuti vanoti kudini. National FM WhatsApp channel. Saka mhanyai pa National FM WhatsApp channel munoona kamapisiro akaitwa kamurume uya. Right. Sudzurai papa Isabel ndawe zadiana. Icho kwa demo ya Zimbabwe nyaenda kupinda pala muri ya Zimbabwe inzvimbo yatinoshevedzera kuti kwekwe mukati menzvimbo ine kwenzi kwekwe muri ya Zimbabwe yakaitika ndiye kuti izvo aiwa muri ya Zimbabwe mwana komana anebe mukuasha akaroora mukadzi umwe wake pamba peushimwe mhuri akamwana komana uyu ari kuti ndine mwana 1 but pakuita mwana wangu kwandiri kuita zvinhu zvakaoma mumba mangu makirikiti ihondo nemudzimai asi pahondo dzandiri kuita zindi dzekuti dzimwe dzenguva mukadzi anokwanisa kundisumudza kundikanda pasi nehasha dzaanenge inadzo but panguva iyoyo ndakazokuda kutsamwa ndichifunga pane zviri kuitika ndakazopesera netozoona kuti zvaionekwa nemukadzi ndindaizvionawo asi zvakaitika ndezvekuti izvo mukuasha uyu pamwe chete mukadzi wake vakaguma vachiti ivo kana vakarara vamavo nguva dzimwe dzese vanopepuka pakati pavo paine munhu akarara ipapo but vari kuhope wavaizoona kuti ndivatezvara vanobaba vemukadzi pavanovhunduka hapachisina munhu. Pula mani selector. Mukuasha neimwe nzira regai nditaure ndichiti mukuasha anoita zvokubatsira kana kuti ane hama inoita zvokubatsira akabvunza vatezvara kuti baba kumba kwangu hakusi kugarika nemudzimai wangu asi ndinotenda kuti mukadzi wangu harisi dambudziko rake dambudziko imhepo iri kubva kumba kwenyu ndo iri kuita kuti baba izvozvi murare kurwara kwamuri kwamuri kuita uku imhepo iri kubva kumba kwari kumba kwenyu nemiwe iri tokurwarisai. Vatezvara vakatenda kuti mukuasha kana uchiziva zvinogona kuti tibatsirike chikonzero mukuasha ndarwara. Right. Ende vatezvara vanga varwara vaneta asi dambudziko ranga riripo ndiri kuti mukuasha akutira nembosho anoti bhosho kana ndiri kumba kumukangu ndapinda muimba yekunozorera nemudzimai wangu takarara mukadzi wangu aita simba rekuti dzimwe dzenguva anondisimudza chinondikanda pasi ndatozunzwa kurwadziwa nda kuti chema ndiri pasi pemubhedha rechipepuka tose nemukadzi tinoona mukadzi ari pamubhedha ini ndakarara ndiri pasi dzimwe nguva ndakatombokuwara ruoko asi zvakazoitika ndezvekuti mukadzi aizokuti izvo handisi kutoziva kuti masvika sei ipapo asi ndezosara ndinika kufunga kekuti ndanzwa ndichisumudzwa mhani ndikana zvokuroverwa pasi ndiyani akatisimudza muno mumba makavharwa dho makakiwa dho tirumba nemukadzi wangu pfungwa dzangu dzaito ndiri zvechokwadi mukadzi wangu ari kundisimudza ende ndakazochura ndichokwadi but ndakazozoona neniwo ndakuda kusumudzawo mukadzi zvakare mukadzi akati buda kundisimudzirei but zvakazoitika ndezvekuti mukati mekubatsirwa vakatozoona kuti izvo pane munhu aiuya pakati pavo ndokubva piwa munamato ndokubva piwa mushonga nomuprofita kana godobori zvikanzi ndoda kuti kana muchinge makarara muone munhu wamuri kuvhunduka anouya pakati penyu vose vakazozoona kuti munhu aiuya pakati pavo ndivatezvara baba vemukadzi but panguva unenge urivhunduka kuti izvo vavaona vanobva vanyangadika havachaoneki. Mukuasha ndokuenda straight kuna baba makadii zvenyu baba kumba hakuda kumira mushoko asi mukadzi wangu ndinomuda mukadzi wangu anondida tine mwana wedu watakakupai kuno kuti mugare naye chikonzero chokuti patinogara uku tinogona kuita mumwe mwana nenguva baba ndinokudai mhanyi but kufamba kwandaita inini kumba kwangu hakuda kumira mushe nemukadzi wangu tinogara tichikonana tiri mukati mekunetsana but munamato wataura kunzi izvo pane mhepo iri kusumuka kubva kuno sezvo kuri kwakaberekwa mukadzi wangu ndo mhepo iri kutipesanisa asi mhepo iyo iri kunzi ndo iri kurwarisa inini baba pakasamirwa zvakasimba baba munotisiya makasamirwa zvakanaka baba mukadzi munofa makasamirwa zvakanaka baba munopera saka tati tizokubatsirai zvikanzi mukuashada kutendera kana uchiziva chiri kupedza mhepo ichi uya mundibatsire denioroshi wiri beautiful wakachwepa kiminikiasha oiritifo zvadaro baba pati mukuasha akabva asvika pamba hama yemukuasha uyu ndo yanga iri mukati mekubatsira apa ndo kubva vabatsira pakabatsirwa baba baba chinhu chakabatwa ipapo vakabva vataka kuchema zvikanzi mwanangu hongu wabatsira zvekurwara hongu but wandura beyond deep down beyond
beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Ah, Emmanuel, Waroia, Vanapiro Mumba, Iwe, si, chakaviswa, pakabatsirwa, vatezvara. Chitumwa baba. Ha? Chitumwa. Chaitika na chichibatwa kudasiwa chichika uchibana na maoko vakachibaya na chitenda kudaso chitenda chinonamira kungoguma sokuti senge magnet chotosumuka pamwe chite kudai oh pachakanzi chiri kunopiswa baba vachishedzera kuti mandiuraya baba wana kuita 3 days baba ndiye Sarai vachibva vafa baba chakanakidza ndechekuti baba vanga vane vanasikana 3 vakaroorwa vanasikana vese vakava vachipopora vakati chokwadi ndo zvanga chichitika atizivi kuti mumwe mukwasha wechivindi achiwana kupi nokuti kwese zvakachitika kwatiri baba taivaona kudzimba dzedu ende baba vaitika nakasvika kune vana vavo vana vaitosvika pakuenda panguva yekunogeza kuratidza kuti hadzisiri hope vatoita zvavaita asi asina kufara nomurume wake asina kufara nemurume wake so baba zvavakuita vanga kutoti kana dzimwe dzenguva vakangogara zviya zvokuti kunyangwa ari kumunda akagara akangorowa nehope baba vatosvika ya baba nyakubereka vana vakauya vachipupuraka kuti ndo zvaitika kudzimba dzavo vana vangani ndevamwe vaviri because ane murume akaita zvinhu izvi mukadzi 1 asi vamwe vaviri vakazopupura parufu vachiti hongu kufa baba vafa but baba ngativanamatire kuti dzimwe dzenguva denga vanogona kurikonewa nekuti baba vaitishandisa ya so ameno Zimbabwe iye uya nemunhu mumwe chete kwamuri imimi kwamunogara ikoko kungave kuguruve kungave kugokwe kuchipinge kana kunzvimbo kwamuri ikoko kwenyu zviriko here uyezve ichokwadi here kuti variko baba vanotsvaga mushonga wekunosangana nemwanasikana wakabereka semurume nemukadzi zvigozodii anenge achidzimai zvakaoma Zimbabwe makasununguka tibatei pa 0713938538 0713938538 machinzwa ndechekupi kukwekwe right ngatimbonzwa kuti ndiani ari paronhare hallo pa National FM radio hallo mukoma kebhimulize ndinosimba makadi zvenyu nofara ndiHendrix Chamtsakwari Motorforce ndiani Hendrix Chamtsakwari Motorforce tinotenda kuri seko ku Waterforce Waterforce yakanaka chaizvo tibatsirei tinzwe makapenda ngayasadaro ako mana vaita sei vanofana kungobhadhara kantaura makapenda ehe ngavasadzvinyirire basa revamwe ako mana kuti kapenda uyo anga asina mari here kana kuti pane zvakangomubata akangotorawo advantage chete zvokuti dai pamba sina izvozvo kubhadhara aibhadhara zvake manje panoshandika sei unogarisana sei nevavakidzani pabasa apo ipapo manje ndopane nyaya manje ipapo zvakaoma ora tingomutsai 2 3 mukova alright ndokumbira kumutsa gogo nasekuru Mvema padande pakasuwapo then ndomutsa mfana wangu champion chakanetsa ari muHatfield right namai nababa Mabhicha anogara muHoplum atatenda muwe nezuva rinotapira mukova alright baba vaita basa 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedwe hallo pa National FM hallo hello makadi tinosimba makadi henyu ini ndima Elton kuBorodeo mai Elton kuBorodeo tibatsirei tinzwe ndinototi kapenda wakaita laki bozwana waka vanonyadzisa ndotenda Mwari kuti haana kunyadziswa vanonyadzisa seiko nai mai Elton gonotonyadziswa pane vamwe vake chaipo paanoshandira pakapende pabasa pake pabozava naye anaomira mushe vaye
Akaita laki. Akaita laki. Vanhu vaya vanonyadzisa. Vanokanda mashoka. Manje mayoto tumari. Tumari mayoto tinotenda nekupinda muchirango wa ZBC National FM Radio. Makebi. Negativa yambiri. Right. Kana mainzwa zvepamhepo apa inenge iri fair tikatarisa nacho live yes musukuru vaudzeka jezi kana kabura amaiwe pane new dance zvitaitai jaivi asipo hapo achikabhare sipo right baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ndipewo mukana mukoma kebe kuti musakuru Doni Mfundirwa Thomas Doni Mfundirwa ndiri kupa sando dzenyu nechikwata chinoti Queen Esther Kanengoni Lois Bamusi kana kuti Mai Nosta Gogo Chiro Grace Manyani Murora pamwe chete na Grace Manyani Murora ndisikakangano shidzira kuti Grace Charidza ndiwo Gogo Chiro Gogo Manyani ndiwo Murora Gogo Mwase Mary Mwase Esther Kambaje chimuto wakabata ndichikuzivisa kuti muri yeZimbabwe tinenyaya yatakawena last week panapa yokuti kunonzi kunyuma tafara uko kumabvuku uko kune sewage iri kurwadza zvekuti yanetsa tikataura pano aiwa muri yeZimbabwe mukaenda zvakare pachannel muchaona pachinzi hey thank you National FM twalumba tinokutendai basa magwera sewage iya kanzuro ndiko tinokupai maoko tinokutendai yakagadzira tanga tichimirira kuzonzwa zita romushandi wekanzu akapiwa basa akarega akagarira basa namba matidzinoti kuti ichokwadi muri yeZimbabwe ngachida kundibata munondibata panamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday po rikiti bo